isusu macomrades, we are demanding this from you Chris now, right? Wesa Mnangagwa akakondori haana kuya anacheka macommanders kudhara changa akawanda ari kumaofisi kwaDhumbu Jeda kuzambia uko aitsvaga chi, you know. I've always said Mnangagwa akauya is a beneficiary of nepotism, right? And he was deployed, Mnangagwa, by special branch. I have all the records now, and I'm going to expose him. Patrikuenda pamdera. Sadoda kutaurira macomrades. Iwe Chris nachinomona zvamuri kuita. Siyanai nazvo. Tiri kudhila nemi. Siyanai nazvo zvamuri kuita izvo. Siyanai nazvo. Let's respect our commanders. Yeah. Atidi kuti, you know, it is not only General Chiwenga. Makatakana na mai mjuru wesa. Yeah? Mapita una Mugabe aita zvechihure kuhondo. Mugabe akamboita zvechihure kuhondo. Iwewe Chris, you are trying to rewrite the history. Sani iwewe. Iwepo wakasungwa panyazonya iwewe 1976. Uchinzi uri munhu wabzorewa. Ari kutaura nezvazvo ndiani? Hauda kugara muhandaki iwewe for 4 months. Uchinzi uri wabzorewa iwewe. Bullshit man Chris. Unotinyadzisa macomrades. You know? Unotinyadzisa. Right? Zvino tikawokora vanhu vanodanana vachisiyana, vanhu vachidanana vachisiyana zvinowanikwa muupenyu, you know. Handi comrade General Chiwenga vatakakusiyana nemudzimai wavo, but the truth of the matter is, right, munoziva chakaitika imwe. You know who wanted to kill General Chiwenga. Munozviziva mese imwe, right? Mnangagwa was 100% involved mukupoisona General Chiwenga. I got the evidence from munin'ina wake anonzi Joseph Rera. Mnangagwa paakabvunzwa naJoseph Rera kuti naye mukoma kwaVachiwenga kuChina uko kwavakaenda uko vava kunzwa sei, iwe basoni wakataurira kuna Joseph Rera iwe kuti Mnangagwa haasi kudzoka, takapedza naye kudhara, uye ari kudzoka ari mucoffin. Iwe Mnangagwa iwe, you poison Chiwenga. Bullshit. Right? Manje ruso vachitumira mukadzi wako, right? Mary paakarwara, right? Kana mai muda Sterek akataura nemukadzi wako, ataura nemukadzi wako iwewe kuti ndibatsirei, right? Mukadzi wako iwe akati it's a family affair. But mnauda kunyepera kuti munoda Mary Sterek. Mukadzi wako ari kufonera Mary from January. We've got the records from Econet, Net 1. Ma records aripo ndinawo, right? Iwe Junior, bwana wako Mnangagwa Junior, Pokelo na July Moyo. July Moyo ya disgrace. Iwe July Moyo, iwe July Moyo will deal with you. Muchifurira Mary kuti ataure kuti izvo, you know, akadiburwa maoko namakumbo vaGeneral Chiwenga. That's bullshit. That is totally bullshit. We will stand by Chiwenga, right? We will not allow vanhu kuti muite revolution yeZimbabwe chiseko muchinyepera mashefu edu. That is not acceptable. Mark my words. We are going to deal with you, and we are going to deal with you decisively. Decisively. Mark my words. Mark my words. My bills essay. My medical bills essay. Amiri. Arubadawa na General Chiwenga. Zvese izvozvo hamuzvitauri. Zvese izvozvo hamuzvitauri. Why musingazvitauri izvozvo? Ndati why musingazvitauri izvozvo? Ndepapi pakamira General Chiwenga aine machete achigura-gura maoko aMary, achigura-gura makumbo aMary zvinotaurwa navamwe vanhu kuti, you know, akagura-gura, right? Munhu nokuda kweurwere hwake zviri kuitwa namadoctors. Saka what do you expect Chiwenga to do? Is Chiwenga a medical doctor? Bullshit, man. We'll stand by him. We are planning my demonstrations, right? You are planning my demonstrations
eni madzimai ari kutitaurira kuti comrade Gezi atodii nemapenzi aya eni tiri kutaura kuti bullshit. Iwe chinomaona macomrades ese they've always questioned unhu hwako because pawakauya kuhondo people suspected kuti wako wakatumwa neRhodesia special branch eni zvakubuda pachena izvezvi right kuti iwe wakatumwa chaiko chinhu chinoona iwe wanga wakatumwa. Why do you hate your commander like that? chaicho zvikanzizvo Chiwenga akaukanganisira ichii macomrades munoti kudii. Ndoda kuti ndianze kuziva kuti Chiwenga akaukanganisira ichii. You are going out of your way to fight your own commander. You know, akaukanganisira ichi muchijoina matsotsi maselu scouter vana Garwe, you know, vana Matuke ana baba vakaurayisa macomrades akawanda vagutu, you know. Garwe was a salute scout, right? Ndo amagudilanawo manje muchiti pasina Chiwenga imwimwi momukatokuregerera. We're going to deal with you. We will definitely take action against you. Mutsvangwa siyana neunhu hwako. Nakarana anatemba Mliswa vari kuti mukadzi wako anohura naMnangagwa. Protecta mukadzi wako uyu siyana nehuyu anoprotecta vana Mary wako uyo ari kutaurirwa zvisingaiti uyo enda unorwa navarume vacho kutaura kuti mukadzi wangu inanzi hure. Mumuromo wako wewe moda kuiswa napkin kana pamba munobuda zvinonhuhwa unyarere. Oti munhu wakaenda kuchikoro uchitaura zvinhu zvemanga maka kudaro. Right. Gwetu muti Mnangagwa iwewe you were deployed by the Rhodesian special branch kuuya kuhondo. Now we have the evidence you were trained by Standard, right? Iwe saka when you came kuhondo you came on a mission. Tawane tangible evidence yokuti wakaparticipate padhesi yachitepo iwe ukaparticipate padhesi yatokogara iwe and many others, and you have killed all the generals vatakanyiga manje, right? Unhu hwako ihwohwo hunoratidza wega kuti hazvina basa kuti comrade akuitira chii. Mavengero aunoita mawo veterans, mavengero aunoita ZANU-PF yacho aitinetsa kusvika tazowana evidence yekuti iwe, right, you are spy. And nyaya kuti iwe chai Emerson, right, you have a hand munyaya yokupozenwa kwa General Chiwenga, but haunyari. Ungapoezana munhu wopoezana munhu akakubetsera iwewe, you know, iwe wapoezeno Mugabe watiza iwe watiza iwe. Mugabe akati kuna Chiwenga ine am comfortable kuti ndikusire wewe nyika. Chiwenga akaramba. Nasi ndiye munhu wakuita so. Wewe unoshuwa wewe. Iko kuhondo kwacho chawakaanza kuita kuhondo wewe chiwe. Besides kudeployiwa iwe wakadeployiwa muofisi ya Mugabe wewe special branch. Saka we are going to deal with you. Definitely we are going to deal with you. Right? Saka povo Zimbabwe nyaya yeSignal yava padhuze. Vamwe vatauri vari kutaura but Signal taakuiudza kwamuri zvine ungwaru zvokuti vavengi havapotozivi kuti Signal yava mamuri. Saka muchaona zvatiri kuita mazuva ari kuteera umu
signal yava padhuze. We know kuti Mnangagwa aruda kutora kudeclare the state of emergency. Ari kutamba haanyatsa kutiziva mushe zvatinoita isu kana tada zvatafika kuti tavakuda kuita, you know, taedza zvedu vana Muswango vachiti what South Africa is a region. That is bullshit. Pakadhilana nana Mugabe, South Africa yanga isipo. Ma-issues emuZimbabwe tinodhilana nawo isu semaZimbabweans. Isu semaZimbabweans tichadhilana ma-issues edu. Right? And takabatana sekupromisana kwatakaita. Right? Tataura neose ma-political players. Vanachamisa, vanachibaya, vanasikana, vanabiti, vanakomichi, vanamhozura, hapana munhu atakasiya, vanabvarume vese ava takataura tikaurirana way forward. And way forward, and vanhu vese ava for information, hakuna munhu asingafariri General Chiwenga.